Eyo, what's up fam? It's your boy Tistari Conductor. Vamwe vari kuti ndapera, vamwe vari kuti ndapererwa, vamwe vari kuti ndakapedzwa. Aiwa, inini ndinotopedzera ende handimbofe ndakapererwa. Tine brand new tune coming out this month, December 2023. Name of the tune, pari kupisa. Waiziya, pari kupisa tiri kubvirisa moto. Aiwa, tune tiri kuisa manje kuma social media platforms ese. Neku YouTube, Tistari Conductor Music ZW. Takamirira new tune riri kuuya, regai tombokupai ngoma rinonzi iro tipewo maoko riri pasango rine zvikara. Waiziya, ndakaisa rhythm maiziya. Tistari Conductor wemagitari wemangoma ndini moko tipewo moko kana tarova ngoma dzakadaiso mafanzi tipewo moko tipewo moko kana tarova ngoma dzakadaiso mafanzi tipewo moko tiri kujambisa mafesi nezvimoko vanochivenga meno ikoko kumafaro tiriko ikoko zvimangoma tichirova hobo yenzinzi eya tipewo moko pari kuda ngoma tovapasamo ukatipa ngoma ndokuti tite bomi do it fast mina do it so moko tipewo moko kana tarova ngoma dzakadaiso mafanzi tipewo moko tipewo moko kana tarova ngoma dzakadaiso mafanzi tipewo moko rova maoko chiti kwakwakwa ichi chingoma watozoswakwa gara padhuze necheapapa kuite kunge bigi itikitaka rova maoko kuti klepi ngoma kunaka kunge mazepi tisa ndiyani akabva kupi mabhebhi ese akomuti dhiri moko kana tarova ngoma dzakadaiso mafanzi tipewo moko. Yeah man. Never miss out this next tune coming out soon. It's titled Parupisa Trubisa Moto. Yes, I will take Mokupeka throwback ke maoko. Tipewo maoko kana tarova ngoma dzakadaiso. Sangur Neskar album. We magitari, we mangoma ndini.